Toda kukuchingamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare patinotaura nyaya dzose dzamunotitumira Mwari vachitibetsera zvichibva mukati memagwaro aMwari. Tichitenda zvakare nefeedback yamunotipa mazuva ose. We feel very encouraged kana tichinzwa your feedback. Tisatapinda munyaya muzuva ranhasi, regai tinamatirwe naChikonasi. Ngatinamate tenzo tinambonesi Jesu tinokutendai nezuva rakakomborerwa, zuva ratinoona zvikumbiro zvakapetwa kaviri. Taakupinda muprogramu yepadare, so tichataura pano ngazviponese isu nevachanzwa. Tatenda nekutanamata muzita raJesu. Amen. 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 Tinotenda. Regai timbokwazisa God makadiniko Tikamaita. 01. Aiwa. Umba tiripo 01 iri pano Chikonasi tinozvitenda. Yes. Aiwa. Tinotenda. Muzora nhasi hatina mufundisi watinenge tiinawo. Saka ndodavira kuti nhasi tinenge tine vese watova wafundisi. Tichidzidza tichitungamirirwa nemufundisi mukuru wamakombe. Umba. Yes, umba yacho, huru yadzo. Mufundisi. Yes. Regai vateereri vedu mumbozviintroducer
kwavari. Indinoitwa Ernest Mupunga, ndiri Gono, remombe Kushaya chirashwa, pasina pakaminama tinogadzirisa, tisi vaduma tinotonga kumasvingo kwese uku. Saka ndinofara kuva pachirongwa chino patinokurukura nekukoverana sedare. Zvikuru tichinzwa zvamunoonawo imi vateereri kuti tingaita sei nenyaya dzatosangana nadzo mukati meupenyu. Saka ivai nesabata rakanaka, Mwari akukomborerei. Ndoitwa Charles Chidzanja, ndinopindira kuHighlands Church, ndofara kuwa Padare. Thank you. Ndinonzi Charles Makombe weHumba Mbarwe Nyanguru Tendera 1. Chirima nemuromo mapadza tikapawaranda avakagara panapa nevamwe vari kutora mufananidzo avo. Tokukwazisai vateereri nezuva resabata rakakomborerwa. Isu wePadare tiri kukomborerwa indeed. Ndinoimba nekutenda kuti nemiwo muri kukomborerwa zvakanyanya. Mwari akukomborerei. Happy Sabbath to you all. Amen. Tinotenda. Ndinoitwa Gospel Mudoni ndichipindira pa Mandara Church. Thank you for joining us. Muzora nhasi musoro wedu wenyaya uri kutiwo kushaya Mbereko. Kushaya Mbereko. Rega tange tanzwa our verse for this discussion. Tichaverenga kuna Genesis chitsauko Genesis 15. Ndoda kungobata 2 verses 2 na 3. Inyaya ya Abraham. Inotiyo, and Abraham said, Lord God, what wilt thou give me, seeing I go childless? And the steward of my house is this Eliezer of Damascus. And Abraham said, behold, to me thou hast given no seed, and lo, one born in my house is mine heir. Ndi Abraham na Sarah. Pa mukati memba yao vana mwana, they are barren. So pane munyore akatinyorera achiti ndodawo kuti nyaya yangu mumboidiscussawo Padare. Chinyora achiti ini ndiri musabata, mudzimai wangu musabata, asi hatina mwana, asi matambudziko atinosangana nawo akawandisa. Mamwe acho evanhu vekuchechi, vamwe wacho mucommunity nehama dzakatisaraunda. Where I was worried with this story is vanhu vechechi ndo vatori problem kune vanhu vasina mbereko in this particular story. Maybe regai timbobata Abraham na Sarah tisati tatanga kuzopinda the problems, the challenges of it. Timbotangira pana Humba. Ndira kutenda vateereri nenyaya yetiri kubata nezuva rino resabata, Abraham na Sarah. Vanhu ava vakange vasina mwana. Chinondifadza pavanhu vairava wakanga wakawimbika to each other. Ndo chekutanga. Wakawimbika kudaro, wakafamba wasina mwana. Kusvikira mudzimai Sarah asajesta rakange risiri zano raMwari kuti wadii kupinda muna Haga mushandi wavo. Abraham akazvitendera ndoti zvakabva kumudzimai wake. But izvozvo zvokundopinda muna Haga hazvina kuvakomborera even if wakazoita mwana in that case. Saka ndoda kusiya ndapa introduction panyaya iyi kuti muone kuti kazhinji kana mhuri ikashaya mwana panozouya zano risiri raMwari muprogramu yevanhu vairava. Yes, Gono. Ndinofunga kuti chimwe chandaona panyaya yekushaya mwana inyaya inotinetse, uyezve pamunosangana nayo haisi nyore even kukurukura, nechikonzero chekuti inorwadza mune makatarisira. Avanga vakatarisira kuti vave nemwana. Tiri kuona Abraham ari kuti am childless. Ndo pandiri kuda kutanga napo. Ndichiti ndaona chimwe chinhu chandadzidza chekuti Abraham haasi kunongedza kumudzimai wake kuti mudzimai wangu Sarah ndiye aita dambudziko. Kwete. Zvine isusu kazhinji dambudziko rekutanga
rinogona kutowanika pakati pevaviri Okay. kuti uyu akunongedza mumwe ende dambudziko futi ratinowanza kuwana nderekuti iro patsika dzedu tinenge tichinongoona sekuti mudzimai ndiye anogona kunge aine dambudziko murume haagoni kuita dambudziko asi sekuziva kwatinoita machiremba vachitaura neexperience yatinayo tinoona kuti dambudziko rinogona kunge riri kumudzimai rinogona kunge riri kumurume saka already ipapapo ndaona kuti kakunongedzana nekufungirana kanotova dambudziko ende kana mumba madaro matarisira mwana mukasamuwana mufaro unotapuka ndinoda kumbotsinira chavo sasa taapinda Yeah. abrahamu haana kunongedza sekutaura kwesaitwa nagono panapa akati dambudziko rangu rina Mwari ngenyi musina kundipa mwana I think wateereri wakateerera nyaya iyi kana zvikaitika kuti mumba menyu ndo dambudziko rakadaro I think the first person or the first port of call taurira Mwari kuti naye Mwari zvamusina kutipa wana muda kuti tidini ndida kubata aspect yataurwa nevarume ava yekutsvaga outside. Tinogona kutora aspect yekuti Sarah akakonzeresa kuti Abraham anotore outside kuna Hagar handiti but isusu wacho futi even tisi kunotsvaga another Hagar togona kunge tichinoconsulta outside kune vanoshopera kune vanobata vanenge vachikuti ari kukonzeresa ndimbuya wako ndinhingi wanhingi because togona kungoona kunge zvasera naHagar zviri simple because it was more physical but kazhinji kacho pakashayika Mbereko vanhu vanogumira vanotsvakira zvisingatenderwe naMwari especially kana ari maKristu kuti maunobvunzira kumaprofita kun'anga kupi saka ndiri kuti nini zvataurwa nawo makombe ndezvekuti Mwari ndiye anotipa zvipo sa in the vein yekuti according to us zvinhu zviri kunonoka because para mukatasa Abraham ari kuti makore afamba ndo zvaari kutaura sasa sometimes tiri kutarisa makore mashoma Abraham ari kuti makore awanda akutaridza kuti he has passed the age of Abraham was close to 100 years of childbearing saka ndoti isusu hatizivi vateereri kuti makore afamba kusvika papi kuti uzoti zvaramba because Mwari anenge God is so faithful. I've seen my couples vanozoitira vana nyangwe after 15 years chaivo utonzwanzi wakabata kwautotanga kutoita vana vakawanda saka isusu ngatisabuditswe mugwara hwekunamata nekufurirwa nekuudzwa nzi aiwa pamwe ndimbuya wako ndimaiwa hakuna zvakadaro ngatirambe tiri faithful to each other tirambe takatarisa kuna Mwari ndakamboerenga mubhaibheri zvichinzi Mwari wakavhara chibereko chani zviya chaRebheka ndizvo Mwari ndiye unovhura zvibereko ndiye unovhara zvakare zvemi munee muchishingairira kundotsvaga kumapostori kundoshandirwa iye Mwari akavhara chichavhurwa here ndekuti waenda kumupostori ndipo kubvunzwawo muteereri kana iwe uripo nyaya yekuberekwa ndeyaMwari ndiye unopa zvikomborero so make sure kuti kana maita dambudziko rakadaro the first place yekuenda taurirai Mwari dambudziko renyu musati kumwe kuro yataurwa yaHagar panapa Hagar akati Hagar ndiye akanzi Sara akanzi enda muna Hagar iroro range risiri zano raMwari at the end of it all Hagar akadzingwa pamusha Mwari aita instruct ndekuti Mwari haana kudini kukomborera nyaya iyoyo saka iwe muteereri usati mudzimai ndiye ari wrong kana kuti murume ndiye ari wrong kwete munogona kuenda kuna ana chiremba mondonzi iwe ndofunga uyo ari right uyo ari right kana kuti uyo ari wrong kana Mwari akavhara chibereko ndiMwari chete unovhura chibereko chacho ndekuti muBhaibheri zvirimo ndekuti Mwari kana akavhura zvibereko ndibobvunzawo pamunoroorana payapo makambozvifunga here kuti Mwari ndiye unokupai vana imimi munongoenda muchiti tofana it's like a right yekuti unofana kuti ngoene chinyi uine mwana handifungi kuti ndizvozvo Mwari unokupai wana nenguva yake Hey, is it not my right
ngono for me to have children. Tikaverenga mubhaibheri tine mienzaniso yakawanda yemadzimai nevarume vakanga vasina vana. Tinoona kuti baba vaJoni namai vaJoni mubhabhatidzi vakatora nguva yakareba vasina vana. Tinoziva nyaya yaHana, tinoziva nyaya yaRute nevanakomana vake vaviri vari kuMoabhu. Saka mienzaniso yakawanda. Saka kana mati imimi right, ndinofunga kuti haizi right. It's a blessing. Yes. Inobva kuna Mwari. Yes. Zvekuti Mwari vapa blessing iyi kuna samaita sei vakanyima gono. Izvozvo tinogona kutadza kuwana anza. Asi what we can only do ndezvekuita appeal kwaari kuna Mwari. Ende pfungwa yendiri kuona iri kumhanya apa ndeyekuti ngatitsige kana zvadai nyaya iyi yadaro mukati memhuri yako. Muri murume wechidiki, mudzimai wechidiki, tsigai muende kuna Mwari as the first and last port of call. Nekuti munogona kurarama kwemakore akati sezvataurwa naChikonasi. Mogona, ndinoziva vanhu vakawanda vanogona kutova nemuchato wavo pamwe wotorambana, mudzimai ondoroorwa elsewhere, anga ari ainzi haaiti mwana, mudzimai iya obva aita vana vakatowanda. Saka mobva maona kuti makakasika kumeka decision, kana kuti iwe murume wakasika kumeka decision yekuramba mudzimai wako waunga uchida uchiti haaiti mwana, iye wozondoita mwana. And similarly mudzimai anogona kusiya murume achiti murume wangu haaiti mwana, wozoona murume uya ozorora umwe mudzimai votoita vana vakawanda. Saka pane kesi dzakadaro dzekuti Mwari kana vabvumira muchato wedu tiri kudanana tiri vaviri, kana Mwari vatipa vana, it's a blessing. An added blessing to the marriage. Yetofanwa kutotenda Mwari, hatifanwa kuti it's a right. And also ndinoona kuti some of these things are very cultural. You know, in the sense yekuti isusu ku Africa kunoku tinototarisira kuti kana pangoita muchato chete taakutotarisira kuti mwana anofanwa kudini kunga avapo, ende anofanwa kuvapo chopu. Pakapera 6 months, 9 months, 1 year, pressure inenge yakutouya. Mambotaura tichataura madambudziko azo. Unotoona kuti pressure inenge yakuita sei? Inotanga nemi yoenda kune avo, yoenda kune avo, azvichatobatiki. Thank you so much. So how do we handle each other? Tutanga ne couple iyo yacho pacha tisataenda kuma outsiders. Because iyo isusu couple tikatadza kuzvihandla situation yatinayo, it can spill over to our relatives, our friends, even our church members. Because imi muri tu mukasazvibata kuzviita chinhu one, moita let loose challenge yenyu inenge yangodhibatwa anyway and it's very hurting. Anyhow. Sanda kuti ngatitaure kuti how do we isusu wacho as a couple mudhara tatadza zviri kuti hatisati tatadza but tiri kuona kunge pane challenge because pane time handiti. Also how do our parents second aspect but tautangana kuti isusu wacho tinombohendlana sei inini nemudzimai wangu tine challenge iyi. Ikandipinde gono mataura mukadzi akaenda muchechi wendiani akaenda Hana. Now Hana mukadzi asina kupomera murume, hapana petinoerenga nezvazvo. Hana aona dambudziko rake, akaziva kwekuenda, akaenda muchechi akandotaura dambudziko rake. Iwo muteereri une situation yakafanana neyaHana, wakamboenda here kuchechi? Nokuti machechi madhoo ekuchechi anogara akavhurwaka. Kumboendawo kundotaura dambudziko rako. I know Hezekiah aita dambudziko akaenda pai muchechi. Saka kuchechi ndo kunondotaura maproblems ako upon your knees kuti Mwari handina mwana. Pane chikonzero here ngenyi ndisina mwana? Taura naMwari pachake iye. Now ikanimboti batei panapa.
nyaya yekupomerana ndiyo inorwadza yekuti iwe hauna mwana iwe hauna mwana, iwe murume hauna kumbogara wakamboita mwana elsewhere, mukadzi wakaroora uyo haana kumboita mwana elsewhere. How then do you then pomera mumwe kuti iwewe ndofunga ndiwo zvinga zvaro zvofamba sei? Pomera each other. Yeah, pomera each other. Yeah. Saka ini ndiri kuti siyanai nyaya yekupomerana iyi. Handizvere? Iwewe mukadzi, iwewe murume, enda undotaura dambudziko rako kunani? Kuna Mwari. Usaende outside. Mudzimai usandoshandirwe. Yeah, sure. Wazhinji wedu vari kundoshandirwa, wobva ikoko wane mimba dzevanhu vari kukushandira wachoyo. Zvinofamba sei? Hey. Right. Ayo. Yeah, Umba. Nasi muri kuita sa Pastor by the way. Right. Thank you so much. Tohendla nasei tiri vaviri. Yeah. Ndinoona sekuti kana tiri vaviri murume nemukadzi. Right. Ndofunga kuti imwe a practical thing besides kuenda kuna Mwari tichindonamata kuchechi, which I totally agree with. Zvataurwa naUmba. Ngatiendewo futi kuna ana chiremba. Munyaya yamataura tichitanga mati imimi munhu akanyora ari kuti isu tiri masabata ini nemudzimai wangu. Vamwe varume manje vanoramba kuenda kuna chiremba. I don't know about vakadzi, but I have heard varume anototi kuna chiremba handidini handiendi because zvinongonamata kunani? Kuna Mwari. I think kuenda kuna ana chiremba hapana chakaipa. And the Bible isusu semasabata we believe. That's why tiine zvipatara zvakaita sana Loma Linda. Tiine clinics kwese kwatiri, clinics, hospitals. Tinodaira kuti vana chiremba vakaiswapo naMwari vakapiwa zivo yekugona kutibatsira pamusoro peutano hwedu. Saka endai kuna nachiremba kwete nepfungwa yekundoblemana. Chiremba anogona kuongorora kuti mai wakamira sei, baba wakamira sei, zvii zvamungagona kuita kuti mugone kubatsirwa kuti mukwanise kuva nemwana. Saka izvozvo ndo one solution yandodini yandosuggesta kuti aiwa ngatidaro. Yeah, that's powerful. Saka ndinoda kunza aspect vataura zvakanaka kuti the two vakabatana kugadzisa problem yavo medically, spiritually vari one. I think zvinobuda mushe. Then tochienda to the outsiders now. Right. Vanenge vachipa pressure because isusu tikasvika tinongoti makasimba here vari sei vana, isu hatisi kutoziva kuti hapana vana because tichitaura innocently. Because chinoitika pavanhu vese tikaona vanhu tofunga kuti vanhu vane vana. Do you get it? Yokuti iwe ukatongosvika pamba pavanhu kuti makasimba here vari sei vana. Saka munhu anenge haachaziva kuti elder vari sarcastic or vatori genuine. Because sometimes ndiri kutoya ndiri genuine. Because brain dzangu ndedzekuti tikasvika pamba we expect to see children. Yeah, samaita. Okay. Regai ndimbopinda ipo. Atova ma-challenges. Yes, yeah. Ma-challenges. But ndandichida kuti imwe pfungwa zvakare ndeyekuti imimi muri vaviri katauriro kamunoita kune vanhu vekunze ngabvumiranai katauriro kenyu. Ndakambosangana neimwe couple. Couple umwe wavo anga akakuvara zvakadaro ine accident. Zvekuti anga asingachakwanisi nyaya dzebonde. Umwe wacho anga ari right. Aitotaura kuti isusu musatityira hatina problem, tiri right. Zvemuri kutotyira zvacho izvozvo izvo titori vaviri titori right. Uyuwo obva atsigira. Saka already once madaro muri kuedza kuzvidzivirira kuti either iwewe usaatakwa uri right wacho kuti ko wadini kuita zvakati nekuti umwe wako ati. Ende uri kuprotectawo umwe wako aita dambudziko raunoziva kuti aiwa atori right, murume akatokwana, mukadzi wangu akatokwana akadai. Handina mumwe futi wandiri kutarisa besides iyeyu wandina iyeyu. Saka ndofunga also your attitude towards your problem. Accept it. Kuti i-problem yatopinda mumba. Accept it. Once you have accepted it, your attitude towards it, kana makutaura kunzo, ukangoenda iwo uchingodemba. Taona panapa Abraham ataura kuna Mwari, Lord God, ndiri kukumbira kuti mundiiti, haana kuenda munharaunda achingonoti munongoziva inini handina mwana, ndane makore akati, hatina patinozviona. So imimi muri vaviri
control your speeches and your attitude interaction outside zvinobatsira kuti mutange muri at ease imwe pressure iri kuya ndibva ndaipa muri humba mavakateerera imwe pressure inenge yakuuya ndeiya yekuti vakomana dzinza tofanira culturally kuti dzinza rekwachidzanja rinofanira kukura, hence kune vasinganamati vasingazivi Mwari vakubuda kunze ende mupfungwa dzake rutoti no ndikuita kuti dzinza riite sei rikure rekwamudoni. Saka ndeimwe engo panapa tiri kutaura sevanhu vaMwari kwete vechechi vanhu vaMwari vanotya Mwari, but we also have people muchechi manje who have these issues that they are dealing with. Tozoona vanhu vaye vakanga vasina mwana, tozoona pazofa murume pakuya mumwe mwana vamwe vana. So culturally tine kamwe kapfungwa here kuvarume kekuti dzinza rinofanira kuti ringe riripo, ndo panoya pfungwa yandira kuti mubamozopindira yekuti that's why pakuzvara panofanira kuti pave nemukomana because uruda kuti ndikuprotecta dzinza ndo pressure iripo idzo. Ekandimbo mataura zvinhu zvakawanda samaita but ekandimbotanga ndadzoka kunyaya yematanga kutaura kuti muchechi mune nhengo dzinenge dzakutaura pamusoro pemhuri isina, pamusoro pemurume nemukadzi vasina mwana. Izvozvo kutadza kusapinduka. Nyaya yemwana it's not debatable outside as far as I'm concerned. Tinawo mukati mesangano wasina vana, very good couple, they are happy. Musaende kundonyongosana nawo iwo vari kufara, ndekuti pakutaura kwako iwo hazviite kuti waite mwanaka, ndekuti wataura hakuna zvakadaro. So ini ndofungira kuti wanhu wakagara zvakanaka, ndinotoziva wakawanda dzimwe dzachishamwari dzangu wasina wana, they are so happy kupinda wane wana wacho. You know what I mean? Because they've accepted kuti Mwari ndio zvaona zvakadini zvakanaka for us kuti tinge tisina mwana. You know what I mean? Kana achida kuti tiite mwana hapana chiri impossible nani na Mwari. That's point number 1. Point number 2, ndakuya kune zvamataura. Luku dzinza hongo tinoda kuwakwa. You know what I mean? But dzinza rinowaka kana Mwari azvitendera. Haundowaki ne outside, ndokuti akazouya after that hapana kunzi achaitwa here kana achibva kunze uko hazvichagoni, because wakatokanganisa ariko kunze ikokoko hauya achisweta here iye akagara kunze hazvigoni. Saka hawana zvawaita. Point number 3, ndoda kuuya papoint ine ndichiti luku unogonawo kuadopta. I think that issue irimo muZimbabwe. Rega toda kupesera nekuadopta. Whether is it correct, should we do it, are we doing it, right, okay. Does the church allow that? Saka tichauya ipapapo. Saka ndecheka ndipese ndichiti luku imi muwairi zvataurwa naGono, I totally subscribe to that. Bvumiranai, be happy, taurirai Mwari mese kuti Mwari zvemati hatichaita ndo zvemafunga here, Mwari will answer. Kana akasapindura, be satisfied nemhinduro yaMwari. So ini ndandiri kufunga kuti imwewo futi pfungwa ndiri kufunga hango ofuma practical solutions etinogona kushandisa kana ndine dambudziko rangu. I remember pane nguva yakaita a breakout yechirwere HIV and AIDS makore kuma 1980 uko. Vanhu vaikwanisa kufoma a group rema-support groups pachezvavo vachikurukura nekuti vane a lot in common. Ndanzwai kana kuti ndako papatori nestigma yekuti ukatonzi wagara panapa pacheya pandakagara apa inopotsa yapiswa nekuti ndiri HIV and HIV positive. But nekufamba kwenguva vanhu vakazodzidza kuti aiwa munhu akagara pacheya hazvina zvazvinodini nemasolutions akazovako kuburikidza nezano raMwari and also kudzidza kwakaitwa. Saka ini ndinofungawo kuti chimwe chinogona kubatsira ndechekuwana proper counseling.
from people vari trained maspecialists vanogona kuenda ikoko muchinotaura tine dambudziko redu rakati, how do we handle it, vanogona kukupaiwo mazano. You may also identify with couples probably of your age kana kuti va older than you, ko muri kuzvigona sei makamira makadai, vanogona kukupa zano rakadini rakanaka. Hapana chakaipa pakuenda kune munhu waunoita confiding, waunoziva kuti anogona kundibatsira nepfungwa dzekuti ndiri musituation zvangofanana nemabusiness. Zvatotaura vanhu vachitaura kuti rakadii business wamudoni, rakadini business wamakombe, is because vanongoziva kuti tiri mucommon area, maproblems ari kusangana nasamaita ndo ari kusangana nawo wachidzanza. Saka tinogona kutaura zviri common. Saka izvozvo zvakadini zvakanaka. That's why pachizoita magatherings aya anogona kuitwa ekuti single parents, couples and so forth, zvinogona kubatsira also kupana mazano ekuti how do we handle this situation. So machallenges ekuchechi ari kusanganikwa nevanhu vamwe nenyaya dzekushaya mbereko was number one. Munyori paainyora, if I'm remembering very well, anonyora achiti mukadzi wangu akambochuzwa mukomiti kuti aende kunodzidzisa vana, was munhu anofarira vana but havana mwana. Then it was raised mukomiti kuti no, havangadzidzise iwo asina mwana. So anoza makomiti edu emazuva ane makuhwa. Then it got to the shoko rakabudarika nhodzoka kuti iyo tata uchiziva but anzi hauite nekuti hauna mwana. So those are powerful words. Izvo zvinorwadza. Pane nyaya mbiri dzatoda kubata samaita. Pane iyoyo neyamambotaura iya yedzinza. Mambotaura kuti dzinza rinenge rakatarisirwa mukati imimi apa tiri kutaura yedu yevanhu vasina mbereko. But tinogona kuwanawo futi dambudziko rekuti munhu anogona kuita vasikana, vana vake vasikana, vanhu votopa pressure. Inoda kuti vana vaMwari sezvataurwa naHumba, mwana Mwari ndo vanoona zvakafanira kuti vapa gono vakomana nevasikana, kana kuti vapa gono vasikana bedzi nemudzimai wavo, kana kuti vapa gono vakomana bedzi. Ndofunga iye zvinezvi kwatiri maybe ndinoona hangu kune vanhu vazhinji it's now acceptable, havachina dambudziko. But kuchine vamwe vanonamata maKristu emacheches akasiyana siyana vachine dambudziko neizvozvo. Even vasiri maKristu vari munyika vanotoita hondo kutoguma upenyu hwatashaya direction neizvozvo zvekungoti chete ndine vana vangu vasikana. And yet Mwari kana vakukomborera nevana vasikana, vakukomborera nevana vasikana. Accept it. That's how it is. Mwana. Then pane point yamataura yechipiri yekuti pressure inogona kubva kune vamwe vatendi. Sekutaura kwamaita ikoko. Muteereri ukaona uine pfungwa dzakadaro, ndo hutsinye hwekupedzisira. Ndinoda kuti ndimbopinda panapa patoona gono. Ndichitaura nevateereri, ndakubvunza hangu kuvateereri kuti wapiwa wana 3, 4, 5 ndo wana wapiwa wasikana wega wega. Zvakakanganiswa nemurume wekuti aite wana wasikana, chii chingati angada akaita kuti aone mukomana? Ndibobvunza wangu. Aifuna kudya zai risina kubikwa. I don't know. Because iwewe une pfungwa dzako dzekuti ndibobvunza kuti even if ukashaya mwana wacho, zvizvi ngaitwe nemurume nemukadzi kuti waone mwana zvavari kutadza kuzviita. Program haisiri yemunhu yewana. Program ndeyaMwari yevana. Tawerenga mubhaibheri, Mwari unovhara zvibereko, anovhara kumurume kuti usaite mwana. He can do that. So usatore dambudziko rekuti ndashayirei mwana kwaitirwe wana wasikana. Wana ndio wapiwa naMwari. Haana chaatadza kuti aite wasikana o chaakutadza kuita kuti aone wakomana. Iwe uri kuona wakomana wapo, chii chavari kuita kuti waone wakomana? Chiri kutadzikwa nevamwe. Ndandiri kuda kutaura papa. Ndada kutaura ishi yepressure. Vataura church pressure. Mafellow members. Vanokwanisa kukomenda zviri negative. Ini chandoona nje kuti let's learn to be sensitive
because it's a sensitive issue. Tinopinda tese tichitozivana. Sa pese patiri ngatidzidze kudzora muromo yedu. Zvinoita kuti tikwanise kuyanana nevanhu vane ma-challenges. Tada kudza imwe pressure futi inobva from the parents direct. Right. Ndo vanhu vanokwanisa kuti tisameeting muroora nemwana wavo mukomana hana tete vanenge vari involved ma-relatives, but ma-immediate ndi anowanzopa pressure kuti pane chiri kunetsa here. Samubvunzo wewe wakaoma unzi pane chiri kunetsa, as if pane chinogoneka, like what he said. Kuti kana wakuti pane chiri kunetsa here, Kune solution is. Yes, it becomes a difficult question. Inobvunzwa nababa kumuroora. How can you say kumuroora wako pane chiri kunetsa here? Kune mwana wako muda kuti wapindure kuti kudii? Kuti tikutadzirira here mudhara? Is it going to be practical? No, it's not. So let's learn to be sensitive and help them. Kune kutowanamatira nekuvasupport kuti varambe vachita se vachidana than to fire questions. Some questions are not necessary. Chii chiri kunetsa? Hauzi mubvunzo ungabvunzwa chii chiri kunetsa kune muroora. Pane nyaya yakamboitika iyo yekubvunza kuti ko muri kushaya wana zvaita sei, ko hamuna wana zvaita sei. Hunzi pane mumwe mutana wanga wakagara Padare vari kumwawo bhiya rawo. Ndobva zvanzi nemumwe zvikanzi imi wana makombemi musina wana, tipei madzimai enyu tiwaite wana. Murume iyeye anga asina mwana, haana chaakataura. Akangobva ipapo quietly, ndobva aenda kumba kwake, mai murudunhu area iyoyo. Ndobva andotora mutswi, munozwa mutswi uya utswi uya. Uya akubva ikoko apedza akuenda kumba kwake ane mwana uya kwakumubhura zvokuti zikanzi ari kuimba hake adhakwa, pawakangosangana akangomurwa mumusoro ndobva afira ipapo. Afira ipapo ndiye akaenda kundotaurira mudzimai wake kuti ndauraya murume wako. Ndobva aenda kwaRusape bva andotaura kuti ndauraya munhu. Yakaenda kukoti. Ndobva zvanzi nekoti chii chakaitika zvikanzi murume uyo ndakauraya uyu akanditi ndipei mudzimai wako iwe ndikuitire mwana. Akabuda discharge after that. So zvakakosha kubata rurimi rwako panyaya idzi. It's very important. Usangotaure chete kungotaura nje. You know what I mean? Now imimo wesangano remasavadha kana tinawo wakadaro mucheche, never comment. Unenge washaya here zvokutaura, in fact ndimbokubvunzawo kuti uzotaura nyaya idzodzo. Kana wazitaura uda kuwabatsira neiko, ndibatsirewo. Kuna vanonga vachitotsvaga kuti saka pakati pavo apa ndiani. You know, they are so busy. But kana wapaona wodini mani, alright, wapaona kuti ane dambudziko nouyu wobatsira nei. Pane mibvunzo kana kuti ma-statements asingadi kungonzi mwarara, unozoregreta wadini wataura. Seiwayo yekubvunza kuti ko vakadii vana. Kana usinganyatsoziva nezvemunhu zvakanaka, chimbobvunza iye makadini enyu, wakadini kwabviwa, and then be that general. Kana ubvunza kuti muri kusenza kupi, iye hana basa racho. So pane zvinhu zvaunofanirwa kuti uchenjerere. Maybe one point tinogona kuwedzerawo zvakare ndeyekuti iyo even vechidiki mayouth petinenge tichiri kutsvetsvana payapa semukomana nemusikana, as part of our discussion ngatikurukure nyaya yekuti nai tinogona kuva Mwari vakatikomborera tingada kuita vana vangani, hazvina kuipa. Ko kana Mwari vakasatibvumira kuti tive nevana, ini ndingada hangu pane point yambotaurwa nasekuru yekuti Mwari in the case yataverenga hanzi vakavhara chibereko. But Sataniwo zvakare anogona kuita zvaanoita muupenyu hwedu zvekutikanganisa. But the ultimate solver of our problem shuwa ndiMwari. Saka munogona kutaura kuti kana tichinge tisina vana tinorarama tisina vana. Be ready for those kind of discussions and be prepared for that possibility. Nekuti vese vanenge vasina vana handi kuti ndo zvavaida zvakangouya saizvozvo. Saka I think that preparedness zvinotibatsirawo zvakare kuti we don't get into a shock mode kuti zvazoitikirei zvazodini ende kwakumhanya kwese nekwatava kutondokuwadzwa pane kuti tibatsirwe. That is powerful. Ndafarira matauro atiri kuita, tiri kuona kuti mukanwa medu umu hamuna kumira mushe. Ndo munongobuda zvinhu maybe tisina kunge tafunga.
unonza mazuva ano wapera chii kubva wapera kudaro uri kushayei chikafu here kana kuti wabva wafutisisa iwe wafuta so there are certain things maybe that we need to be careful of kana ungotaura nemunhu kuti hanzi ako wakadii kuvadzimai pamwe usingamuzivi usaenda kwakanyanya kudzikadzika gono zvomutaura izvozvo unonyura gono zvomutaura izvozvo muarea mangu mendogara inini yange iri nguva petrol ichinetsa paine line saka imba iri padhuze nepasave station so mota dzese dzainge dzichidini ndaimboendapo ndichienda chindoona mudzimai wacho ndichindodini but unfortunately mudzimai wacho akashaya nguva yekushayikwa kwepetrol but paine line manje aingoita malaini pakugaraji kwedu ikoko so one day ndakafunga ndikati let me pass through and see this family ndobva ndatosvika zvakanaka ndotambirwa nemurume wacho ndikati ko mai wakadini zvikanzi but mai wakashaya sorry mazunzo yandataura zvinokosha to know kuti chii chakaitika mumhuri imomo usati wakomenda makomendi ndo ari kudzinga wamwe muchechi iwayaya especially uchiziva uchitoziva hako uchiita deliberately kuti uti wewe ko chanetsa pamwana chii akakuudza kuti ndanetseka nezvakati what solution do you have thank you ko murora akakuti baba mwana wenyu ndaasi kugona munoita sei handifungi kuti kunovaroora vari courageous kusvika ipapa tiri kuti it's a sensitive issue I know imimi mune maataka like what he's saying you have attacked this person kokapindurwa like and then muroora vati aiwa mwana wenyu unozodisa baba ini ndofungira kuti unopererwa zvambotaurwa nagono zvekuti vana chiremba vanobatsira I think wateereri nemi vanhu chaiwo tinofungira kuti ndo vasangana nedambudziko iroro endai mese pana chiremba motestwa mese moona kuti dambudziko rina mai here dambudziko rina baba here kana paitika dambudziko mobvunza chiremba kuti how can we solve it you see what I mean chiremba can direct you musaende kundobvunzira musaende kuwaprofita wenhemawo musaende kumwe kwese kundoshandirwa ndekuti unopedzisira washandirwa mudzimai iyeye wozoita sei kana zvadaro tinotenda pasolution yes to say saka how do we number one solution ndoyambotaura nagono maybe timbote nahumba timboenda ipapapo nyaya yeadoption kuti tashaya mbereko can we adopt as Christians andioni to me andioni dambudziko racho to adopt mwana maybe kuchiwanhu kwesisi vanhu vatema it was not popular but ndikatarisa kuwachena uku nevamwe vese ava aiwa ndo zvavanogona kuita and vanotenga vanitori nemwana wavo wakaadopta or wairi watatu and even macelebrates aiwa totaura vaya wanaadopta wana you know what I mean isisi manje zvenge zvisati zvasvika maningi kwatiri and ndiri kuproposa kuti kune vanenge wachidawo kuti wange waine mwana go this route yeadoption kana kusina any other route kana mwari ati izvo aramba akanyarara kuti zvewana inini ndakavhara chibereko ichi amunoti whichever go that route munogona kudini kuva nemwana wanogona kuve handiziva hangu kuti kumadoctors vanogona here kuita inseminate I don't know it's another route to go iyoyo ndichitaura kuti kune nzira dzakawanda kune matest tube children vanozviita technology dzacho dzavako dzakawanda wanda vane surrogate mothers inyaya futi dzinogona kudini dzinogona kushandiswa so that munhu akwanise kuva toti kana zvisina kuita seizvozvo ini toda kungofunga hangu makarekare edu sekuru vataura pamusoro pevanhu vatema kuti muafrica muno zvakamira sei ini ndichikura pane vamwe hama dzedu vakanga vasina vana vaigona kutonzi nemunin'ina
kana Exactly. une mukoma wotomupa mwana Yes. otogara ari mumba mababa namai ivavo kana vana vaviri oto kungokura semwana wavo zvekuti imimi veruzhinji hamutombozvizivi kuti mwana uyu ndiwe mukoma wani ndiwe mukoma wacho anotongotorwa semwana wagono namai gono taitozviita izvo ehe votorarama kwakusina hako the official documentation yemapepa because in any case zita rangogara riri same surname saka akungotora chitupa anongotora chitupa chakangonzi mupunga asi asiri my biological child achitokura neni tichito kana kuri kumuendesa kuchikoro ndotomuendesa kuchikoro and so forth those things zvaiitika kare zvaiitika kutsika dzedu now nemararamiro ataakuita nhasi yekuti ndinenge ndiri kwangu ndega ndinenge ndiri kwanhingi ndoda kutora pfungwa yekuti mukati mebhaibheri handina hangu passage yandinyatsooziva inotaurwa nezveadoption but ndine macases akawanda mukati mebhaibheri ainzi murume uyu either mudzimai wake akafa iye asati aane mwana kana kuti nyaya yarute adzokera back kujerusarema adzokera back kwavo kuisraeri mai vake amwene vake vakatoti iwewe chiroorwa kuti rudzi rudini rusimukire saka kwandiri ndoona kuti vanga vaine nzira yekuti izvoyo nyaya yerudzi iyoyo isimukire saka naamwe manzwi ndoona hangu sekuti pfungwa yekuita adopt ipfungwa yakanaka and you can go through the processes muno muzimbabwe kwese kwauri muteereri woita go through the process vanhu pane nyanzvi dzinozviziva maprocesses acho mapepa anofanirwa kufila zvinhu zvavanoinvestigata vachinge vapedza vanogona kuidentifya mwana waunenge uchida kuadopta 1 or even 2 motova nevana ivavo votokura vatori under your surname they become your heirs saka ini ndinoona sekuti ipfungwa yakanaka ipfungwa yakanaka then ndada kubudisa aspect imwe yekuti varumewo futi tinoita musikanzwa tinogona tine challenge yakadaro mumba unoita kunze wozouya uchiti tira kuadopta mwana iwe uchiziva kuti mwana uyu zveshuwa ndewako there are so many cases dzakadaro saka tikuti isusu ngatiadoptei zvine transparency iwo kana waita musikanzwa hatisi kuadopta ari kuona baba chingobuda pachena idzi nyaya dzandara dzakatomboitika kuna vanhu vakuru hatauri mazita yekuti munhu akatonoita mwana outside kwazotanga kuti ngatiadoptei mwana pakati mai vanenge vari innocent but nyaya chokwadi chinozongobuda kuti aiwa mwana wachale uyu nyatsotarisai munhu hapana adoption iri kuitwa sasa ndikuti varume kana taita musika hwedu ngatingobude pachena tisashandisa adoption as an advantage ndenda kuti I don't know is a problem no ndingechida I think wakuru wedu wakanga waine imwe isiri documented waiti makare kare waiti kana mukomana aroora but ashaya chinyi mbereko waiti munin'ina ngaapinde umba yemukoma kuti aite rudzi ndo me muchataura iyaye rudzi the point so today and age handifungi zvichiri kuitika anozobuda zvinokuti akapinda imomo haachada kuzobuda vozoita futi dambudziko nechi ekumutandanisa so ruti isingatandanisiki munhu nde adoption imwe inozokunetsa mukaiita iyoyeyi because kuzobuda imomo haachada kubuda and anenge abatirwa nekamukabatiro kasinganyatsonzwisiki so toda kuti wateereri nyaya yetiri kutaura panapa is not a simple issue kune vasina izvozvo please forgive us we are trying to bring in kuti tione kuti tingabatsirikana sei kune vamwe vari kutanga kuroora yataurwa nagono wakomana wechidiki isiranai pachena kuti tikashaya vana zvinofamba sei can we continue kana mukati kana wewe ukashaya mwana I cannot continue kana ndiri nini ndakanzi nini handina problem it's all me vaimaisirana pachena ndekuti nyaya yevana handi yenyu nyaya yevana ndeyamwari I've said it before and I'll continue to say it ndine mubvunzo izotorwa nahumba ndowira nawo pana amwe maresi asina basa
nekuti vakarorana vakashiya mwana, it's not an issue to them. It's not an issue. Especially the white people. It's not an issue. It's not a challenge. No. Vamwe vacho vanototi handidi vana, votorarama vachitofara, votoita zvesani. Kusaidi kwedu tine pressure as the black race kuti hazvifani kuitika zvataura kunzi rudzi ngaruexpand. Anga maresi haana basa nekuexpanda rudzi. Anogona kuexpandawo. Tisi tine pressure isusu werudzi rwedu kuti tida kuona vachingowanda kusvika ngetimu yebhora wogumira waBarcelona. Hey, that's powerful. Iyo itsika yanzi nasekuru naumba hatigoni kuiita nechikonzero chekuti hauzogoni kumubudisa. But is it biblical? Unenge usiri upombwe here manje. Hapana petakaiwerenga muBible. But petinoiwerenga manje muBible ndokunge wafirwa. Takaiwerenga iyoyo. Yes, you get a point. And muBible mune imwe futi yekuti aenda imomo mumba imomo aifanirwa kuti ndotaura nchiti kudi manje apa bozi yaka iri muBible. Paakanga kuti asike munhu ipapapa akarasira pasi akabva avurayiwa naMwari. You get the point? Because akaita sikadiwi nani naMwari. So hatina petinoiwerenga asi kunze uko kunge adini afirwa. God actually instructed kuti pinda mumba mechinyi mumukoma wako uite rudzi. You know what I mean? Iye manje ndobva aita musikanzwa ndokuti aisada rudzi rwacho ndobva aitira panze ipapo ndobva akamuurayisa manje. Yeah, but maybe the point iri kubuda apo ndeyekuti in chikristu here nasi ndati chikristu kana afirwa. Okay, ndafa inini muningino wangu opinda hapana problem kana wafa iwewe wafaka kana wafa zvafa but haasi kufoswa zvakudipendinini vanoda here. That's a correct point. Hazvimanikidzirwe. Ndaiburitsa bhozi it was an instruction yani. Kubva nekuti varume dai ngative clear. Yeah. Right. Ngaite clear. Ngaive very clear. Tisatana mati. Inini ndini ndafa. Yeah. Handitika. Mudzimai wangu osara. Right. Handitika. Right. Muningino wangu kana aine mudzimai wake. Handitika. Itori kapo zvakatokwana. Haachagoni kuuya kuna mai guru. Right. Kuti ati ndakutora mudzimai wemukoma wangu. Right. Nekuti mukoma wangu wafa. Right. Because anenge ane madzimai maviri. Right. Saka izvozvezvo it's not Christian. Thank you. Kuti aite vakadzi vairi. Thank you. Whether because mukadzi waatora afirwa. Thank you. Izvozvo hazvipo izvo. Ko kana muningina wenyu asina mukadzi. Right. Kana muningino wangu asina mukadzi akada hake mai guru vake no problem. Vanotogara hari ndiyo musikana wada tikutaura kuti chiteme here kana kuti kwete. It's not a sin. It's not a sin. Yeah, it's not. So any relative of mine can marry my wife. Yes, no. As long as vawirirana. Hapana chitema. Kuwirirana. Then even any relative of mine can marry my wife. Even yataura nagono kuti mudzimai wavo kana paine munin'ina akaroora anogona kuvachengeta not kudanana navo. Okay. But inyaya yabva pekuti Mwari instructed irimo muBible. Mwari instructed kuti pinda mukoma wako manzere usike rudzi. Mukomana uyu akapinda ndosika rudzi but akarasira pasi. Ndio nyaya yetu kutaura iyaye. So it was an instruction from God, not from anybody else, from kuna Mwari. Get the point. And Mwari abva adhila naye futi boza akashora Mwari. Allow me to we have run out of time, not out of message. This is a serious issue. I think in that topic imwe iyo etaitaure. Can your relatives marry your wife when you die? Is another discussion that we must have. But let us conclude it. Allow me to allow you maybe my minute, seconds just to conclude. The message you can give. Kupa message wa hama dzangu dzisina vana. Don't go outside kunotsvaga mwana. That's point number 1. Point number 2. Musabvunze vanhu vasingakubatsirei, endai kuna Mwari varanokubatsirai. Amen. Yes. Ndinongoti hangu rambai muri pamwe chete, work together, love one another, enjoy life. Mutori tu Mwari ndiye anoziva remangwana renyu. Amen. Gono indoda kuti inini kana mapinda mucrisis inguva yekuti mubatane
mova chinhu 1 and kana mabatana mava chinhu 1 masolutions amunosuggesta muri vaviri ngange muchiwirirana ingava adoption, kungava kupuhwa mwana wemunin'ina mochengeta momuita wenyu, kungava kuenda kunana chiremba. Don't just mira pachinhu 1 ngoti ano Mwari vangoramba havo ngatirege. Aiwa, Mwari vakatipa all these as the horizon within which we can explore kuti tigone kubatsirika rinenge richiri within the zano raMwari. Amen. Aiwa, tinotenda tichakumbira gono mubva matinamatira. Ngatinamatei. Baba vedu makanaka muri kumusoro kudenga. Nyaya yatange tiri kukurukura nhasi inyaya yakaoma, isiri nyore, inyaya inorwadza kune vanhu vari mukati mayo. Asi nyaya idzi nekuti dzinoitika mucommunity nemumasangano nemunzvimbo nemuhama neshamwari dzedu, matipa mukana wekuti tiikurukure. Chekutanga chatinokumbira ndechekuti tiregererei kana paine manzwi atataura sevanhu vasina experience yacho asina kufanira. Amen. Chechipiri chatinokumbira Mwari ndechekuti pindiraiwo musituation dzevaviri ava muvaitire zvinodiwa nemwoyo wavo, nekuti imimi chipo chevana chinobva kwamuri. Kana zvaitika kuti hapana chipo chemwana, pane zvatakurukura zvinogona kushandika nazvo, itai kuti vaviri ava vakwanise kuwana mukana wekuzviita access. Mwari wedu wekudenga, zvirongwa izvi toda kuti zvitibatsire kuti tive maKristu ari nani. Amen. Zvitibatsire kuti tirarame zvinokufadzai mukati mepasi rino. Tisingangotauri kune vanotenda vesangano rimwe chete remasabata chete, kwete. Asi matambudziko aya anowanika pese, kumasangano ese, kuvanhu vose, nekuti tichiri mupasi rechitema. Tibatsirei Mwari kuti zvimwe zvenguva zvinogona kukwezvera umwe munhu kuti akuzivei kuburikidza nehurukuro idzi. Muzita renyu Jesu muponesi tinonamata nekutenda. Amen. Amen. Thank you so much. May God bless you. Samas. Tinotenda. Bono. Moyo wako here, uze Jesu, nosuwane urombo here, uze Jesu wega, uze Jesu, Mwari wazikanwa, hakuchina umwe wakadaro, uze Jesu wega, masodzi ari kudonha here, uze Jesu, nezvitema zvaigwa here, uze Jesu wega, Jesu, Mwari wazikanwa, hakuchina umwe wakadaro, uze Jesu wega, muri kutya dambudzoro here, uze Jesu, iye auchakubatsira iwe, uze Jesu wega, uze Jesu, Mwari wazikanwa, hakuchina umwe wakadaro, uze Jesu wega, watyarufu runouya here, uze Jesu, nodisa umambo wa Jesu, uze
wazikanwa hakuchina umwe wakadaro mudze Jesu wega mudze Jesu mudze Jesu Mwari wazikanwa hakuchina umwe wakadaro mudze Jesu wega mudze Jesu mudze Jesu Mwari wazikanwa hakuchina